Chisimudza maoko uti Mwari, zuva ranhasi taurai kuupenyu hwangu. Iti Mwari, nyaya dzangu ngadzinake nezita raJesu. Zvanaka, zvanaka, zvanaka. Makadii mama? Tiri pedu makadiwo. Makasununguka kutaura neni here? Hongu ndakasununguka. Varovere maoko vakasununguka kutaura nemunhu waMwari. Kuno tinokubvunza kuti wakasununguka here? Kana usina unoti aa tokusiya totaura nevanoda kutaurwa navo. Ndoda kuti Mwari vakuitirei zvakanaka mama. Asi ndine mubvunzo wandanzi ndikubvunzei. Saka munonzwa sei kana munin'ina wenyu achirwara kudai? Zvinondishungurudza. Saka imimi vanhu vakakuti munoroya munoramba here? Kwete, handingazvirambe, handaiziva kuti ndokwazvichazondisvitsa. Ko madii madzokera kwacho kwamakazvitora magadzirirwa kunzi munin'ina ararame uyu? Nokuti izvozvi akatorara kumba kwenyu akatodzoka kumurume. Tinotenda. Eh. Kwandakaenda kun'anga ndakanopiwa mushonga. Eh. Business rangu remagrocery shop yemagroceries ipinde vanhu vakawandisa vachitenga. Asi sekuru ava vakanditaurira kuti kana uchinge wabata mari yako yekutanga huya nayo kwandiri usaishandisa. Eh. Takazoramba ndongoverengera ndichingoverengera ndichiti ndichaenda ndisina Maka- kudzokera nemari. Izvozvi ndakakutarisai mama. Pamusana penyu apa pane nyora dziripo. Makadziwana kupi? Ndakadzitemerwa nen'anga iyoyo Eh. ndichinzi ndedzelaki asi handaiziva kuti ndokwazvichazondisvitsa pari zvino izvi ndatobroka. Tovabatsira here? Zvamaita mama hazvigonekwe nevakawanda. Iro Bhaibheri rinoti ukandinyara pamberi pevanhu neni ndichakunyarawo. Nekuti mataura chokwadi, Mwari anokupai mumwe mukana uye nokugadzirisa upenyu hwemunin'ina wenyu. Hongu munhu waMwari. Ndoda kuti zvamaita pano muchienderera mberi nekuzviita nokuti solution iripo ndeyekungofumura chete mishonga iyi kuti ishaye basa. Hongu munhu Saka waMwari. tinoifumura sei? Imi mataura pano muri pachechi but hapana hama dzenyu. Chiendai munounganidza vana baba, vana amai, madzisekuru, hama dzenyu dzese. Movataurira mega nemuromo wenyu kuti izvi zviri kurwarisa munin'ina nekudzingwa kwaakaita kumurume ndinda ndakabata. Kana ukadaro ndaona zvafumuka uye ndaona munin'ina wako ararama. Newewo ndaona wazoita mari asi mari inobva kuna Mwari. Dai zvaitokwanisika wagona kutozviita nekukurumidza nhasi after service nokuti pane ungano yandiri kuona sei ndiri kuona hama dzenyu dzakaungana idzi Kwaiva nemuchato nezuro vanhu havasati kwangu ine vaparara. muchato vachiri muno maharare Hongu. uchibva paservice enda unokonfesa nyaya dzako dzinobva dzanaka.